dumbu riri kuinda. Pai munhu akambonditi hanzi wane obsession nedumbu. Me, I will be obsessed, guys, for the people. I'm telling you the truth. Let me be obsessed. Let me be happy. I struggled with this. People called me a 30. I can do that. I'm 19 months pregnant. Me. It was not easy. Look at that. I worked for this and I will be proud of myself. I'm still working. And I'm walking like a crazy person. I am walking. Guys, muzaka shokuseka nekuti unodzikira ku fly over kuya mota kana kombi. What mpedza namo uipigidza. Wapedza kuti mpedza namo wopinda mukati mese munanasiya so. Wopedza unobata kuna nanashi wati kuya ku Coca-Cola dum. Kusvika ndobata kunokwirirwa makombi. Musokutanga ndakarwadziwa. I think ndakacollapse. From there ndichibva ndanoti zo ndichidzaka ndichitanga kupusha bhara rangu chisvika kudai ndichipedza ndichinodzaka mutown pandadzikisirwa kwacho ndambudza chadzimira ndakuita kuti kuna 40 ndekupi ndiri 1 ndikatanga kuti ndikati kwandisviki kuna 40 kwacho kusvikisei ndichitendera ndikati ndipobvunze bozi moment unovhunza ndichida kuchapira kuwekera zvandaitoita kuti tichadzimira chipere ndapinda mune imwe shopu ndikandotanga kutsvaka ma-earphones kuti ndidzokedzane kusvika ndaona kuti ndiri papi ndobva ndazoti ahwe chadzimira chachapira ndopanda kuti svo kunobata kunokwira bhazi mwana bhazi harifambi ndatozodemba kuti kwandadzakira ngati hangu ndazana ndaenda kuna Copacabana ndakwira makombi ari fast saka izvizvi ndigai ndimanya ndidzokere ndosvika kumba kuma 9:10. See, guys, for the people, we are here in Musana for the people. So actually pamboitaka munikwi ndatoya ndichimanya nitsonso benzonzo yangu zvakaoma guys. Ndakaendesawo kuna makanika kuti vanga vachigadzira guys 2-3 days kusvika yava vasina kana mbobata kana mbovhura kuti vagadzirise. Saka takamboitora tikamboidzosera pamba pamwe pachatozowana munhu achazoigadzisa iri pamba. So tatoti no, basa haringakoni kuinda mberi nekuda kwokuti vanhu havachetse hapana mota iri kufamba. Totomboita zvamakombi iwayo hamunozviona. Saka ni ndasvika kuno kwaMusana ndakwira bhazi rangu zvandaita mafambiro andaita ndamuka makuseni ndikapinda mota kwana ndoshikuya ndichibva ndapedza ndikadzakirwa kufly. Mazuva ndiri kubatsira dieting neexercising ndiri kufamba anhu mwamwari. I am walking like a crazy person. Ndozviri kuitika. So chifamba dai ndatsvaka mabhara angu mapika angu nemafoshoro ndikati zo nawo chete nawo so nanobata kuya Coca-Cola kuya kwaziko chinosvika chinoona seCruben obviously. From then ndobva ndareceiva phone call yekuti panapa paita kamunhikwi pane munhu anoda kuclaima wati. So ndichibva ndatida seikati chirega ndimanye ndisvike kunoku tionesana kuti chii chikuitika tiri paground. Saka bva ndamanya plus anga dawo bucket kunoku netochi zvakare. Saka ndobva ndamanya nazvo ndikasvika nazvo ndikasvika vanhu vadii. Saka zvokuti dai ndisina mbowati mbomirai because tada kutanga tahwisa kuti what's happening paground. Saka mukatasa ukoko ichadzika isati yapera kudzika. Saka apa ndoma vatanga kuita umu kudai so ichadzika kupfuura pamukuona papa. Right, uya kuno tomboona nasiyo kudai so uku haisati yapera kudzika papa. Toenda uku kwamuri kuona uko kutrenja kwavatotanga zvoti time yandifonda ndonga dzadzi kuma 11 around 10-11. So neni watasatadza kunzwisa kuti chii chikuitika paground. Saka kana usiripo then wotarisa kudai iyi trenging yavo yatoita uko wouya famba tiye shamwari wouya kuno trenging but haisati yapera mameters edu asati asvika. Then vashumi amabhidha akatsvande mamwe acho akaita seaya because ndani achivagirana seCruben aya. Saka tinenge timatsvaga kumbari aya takamatsvaga futi kumbari. I think most of the teams vanenge vanawo team yedu ndiyo inenge ifamba nawo then wouya kunoku touya kuno. Saka vatozomirira apo kuva vatoti the whole day vatozongospendeka vakagara doing nothing hamunozviona manje. Right, saka uko kwese kwamukuona uko kungakuteja kuda kutoti ndimhanye ndidzokere zvizvi ndinokwira kombi yangu from Domboshava ndonokwira kupinda mutown
town Glenview hapana kumira kwazvo takutombeta zvezvimota zvepublic transport kusvika mota yaita basa ngariro rifambe zvimwe zvichasei because hatingatenderi satani kuti ange achipinda mukati memabasa edu kuti kana pasina mota it means kuti mabasa ese amira hazvigoni. It's now almost takutopinda next week apa topinda 2 weeks tisina kana mota but basa redu mukufamba changing. I'm happy because ndaitofunga kuti tichadzosera zvinhu zvese kumashure but in every situation there's always a way out and also I'm also communicating because ndaifanira kunge ndakaenda kwamazare saka ndakamhenge ndataura neclient yangu kwamazare because ndakakudzai kare pepe kuti yakuda kurufiwa kuti no gaimboona kuti mota yangu ngakwanisa kuigadzirisa rekaut kwete ndobva handitaurira nawo akati it's okay saka ndabva ndamubata zvakare ngati mota yaiya mashura vanhu ndikusvika kudai kuona vanhu havana kana kuti vakambogadzira saka ndinathinki kuti ndame ndichimirira mota iyi zvinogona kutondidzosera kumashure. We can always use my public transport iwa zvinongoita and it's helping me personally. It's helping me because hamunozviona zviri kundibatsirawo padieting yangu people hapana chakanaka saka pathing tomorrow ndichamukira nawashi early in the morning takananga kumbari from Mbare ndinovatira kuPrazi from kuPrazi toti kwamazare muswe mande makuseni ndobatoenda kwamazare tiona kuti zviri kufamba sei kuti I'm praying kuti tisvike makuseni so that tikasvika ikoko tikaonesa zvida kuonesana kana zvaita then ndoona kuti ndinoegera here ndichavata ikoko here kana kuti ndozoti the day after ndodzoka kudai kwariri kutira kuti mota iyaiya inaki because ini ndinde ndatombirwa kuti kana pazvida kutengwa pamota ndimanye nditesitenge Washington anenge achibatsana neni saka pamwe Washington ndogona musiye koko usiku kuti tozvifambisa sei but anyway in the name of Jesus Christ masetbacks ariko zvinowanikwa asi kuti pekutanga guys I'm not gonna lie to you kubva musi wandapedza kuposta ndakati stress imwenge isingaiti because I go confused kuti chichikuitika handinozviona manje but now I'm back stress riya rakati I accepted kuti ndo zviripo when something happens unofanira kungozviwisa kuti waida kuti zvichigwani zvatoitika saka totangira ipapo and I'm happy kuti tikazongosvika futi saka nimi I think panozonopera mwedzi wedu next week ndendato back to normal munomozviona manje kana ngoti mafunctions emafamily anenge ada kusupport au support nongokwira mabhazi chingoenda guys hakuna wakazombonzi unorerwa muchinjiko nekuda kwokuti wakwira public transport hamunozviona vamwe vanoti zvinosavha but because isusu nyaya yekuti ndine maluggage I'm not seeing any difference nekuti ndine luggage nguva dzese saka luggage ritongobhadhara but at the end of the day ndikufanira kuti zvinhu zviri kufamba zvakanaka hamunozviona watomboona patanga uchegwa kudai ayandofara Washington ari kundibatsirawo zvakare guys it's not easy. I'm very thankful, very grateful kuti my brother ari kundibatsira munguva yakashata ino yatatiri vhiki rinoyi ndosaka makaona andambobvira ndaposta ndadamboti ndirelieve stress iri pere so ndakuona direction kuti kuenda kopi. I'm happy so ndizvo guys for the people. Tomorrow I'm not around. I think kusvika kuna Tuesday kokoko tisiri around, tisiri close to this place but patiri kudzoka I'm sure vakomana vanenge vapedza training yese inenge yatopera zvichameka sure kuti either Monday kana kuti Tuesday ndofanenge ndadzoka muno chinoona ana sekuru bendo yakuno kundoenda futi kumvurwi hopefully and I pray in the name of Jesus mota yangu inenge yanaka because my cross country achoni anoda mota and also there are some projects ekuti andafanira kunge ndakatoenda kwaari like I always tell you handidi kuti nditaure kuti kupi before zvaitika hamunozviona mhepo tichita mhepo idzi dzisazonyanya kusimuka hachidi mhepo dzinonyanya kusimuka toda kuti muone tavepo sekunoko mamusingakuzivi now you know hamunozviona ziko mamusingazivi now you know saka ndo zvizvozvo saka in the name of Jesus Christ we pray kuti zvese zvinofamba zvakanaka. Thank you very much for supporting us vese ari kuti support. Thank you very much nekunzwisa vese ari pane vanhu ndaifanira kuti ndakapa zvinhu zvavo I'm even failing kuti ndinge ndichiti zvinhu izvezvo ndozviendesa sei kuvanhu uyezve izvizvi pane I think about 2 or 3 people vakatobhadhara so tikuzama kutaura kuti at least pandokunge mota yangu yangonaka then ndonotora zvinhu zveshe ndoya nazvo kuno because kuti nazvo nemusoro hwani vanhu chinda nazvo kwana nyika hazvibudi kwazvo zvoda chimota chiripo so thank you very much vanhu vese nekuhwisisa hani munozviona zvakare saka tinotenda tikumbotoshandisa mabhazi guys zvakaoma izvozvo